Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Fadzai Mahere anga achinyomba se Wicknel anyora iye kuti mvura inonaya sei pakadai so, of which anga kaisa video ya se Wicknel achiita kunge shiri yabatwa nechiteyo achibuda muchikopo kopo. Mukaiona video yacho mchaiona because taikanda munofane kuseka. Se Wicknel kutobuda achitogomera munongoziya mega se Wicknel akasimbisa zvisingaite. Kana mukatarisa muri kumona uyo achibuda mundege zvaita kuti vazukuru vambuya naenda nafadzai Mahere vafe nekuseka vachidedzera kuti muti muri kuona mari yenyika yamune muchitibira inezviona kuti wasimba sei kusimba zvekutotadza kubuda muchikopo kopo. Saka vazukuru vambuya naenda vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana vachidedzera kuti ivo muri mbavha dzevanhu. Se Wicknel anga achitaura iye achidedzera kuti ndaka attenda the ZCC Easter conference ikoko kuya kwari kudedzera kuti akabisa $1 million achipa chivanhu veZCC kwakuina ED team yese yevari akashanga yakazara iri ti ikoko conference. Saka Fadzai Mahere paangotaura izvozvo achidedzera kuti handiri kuona nezveuri mbavha mari dzamuri kutibira onai nezvautotadza kubuda muchikopo kopo. Asi vazukuru vambuya naenda vazotaurawo zvinhu zvakawanda nenyaya yeweit yase Wicknel. Mumwe muna ati weiti iyo bo here makutoda kuiswa kukago mudhara. Mumwe muna kati well done madzibaba nebasa renyu ramuri kuita. Mumwe muna kati yoko zuna is in war with food and he is winning clearly. Mumwe muna kati chi chamabuda machiri icho chitima here kana kuti business ndanenu ndatarisa ndanyatsoshaya kuti chi chaizvo chaizvo vabuda muchinhu chakaita sei. Mumwe muna kati ko imi munenge muna here mukadzi. Mumwe muna kadedzera kuti ko imi chicho amuri kumboita mune mukadzi here musakanganoti se Wicknel nemukadzi wake vari they are going through divorce. Mukadzi wake ari kudedzera kuti aiwa kanhu kako kadiki hausi kusvika kwaufanira kusvika zvazvichitaurwa nevamwe vanhu vachidedzera kuti aiwa se Wicknel vana vasi vako saka dzikama. Saka vanoti vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana vachidedzera kuti ko mari yemagetsi yokunhingikira wakadiki tase yawakabira vanhu kugwanda dzosera mari iyo inezviona kuti wasimba sei. So guys, handizivi tinoti kudi nezvataurwa nani naFadzai Mahere nevanhu vafane kuseka vachidedzera kuti aiwa apa Fadzai Mahere wataura chokwadi.